Yeah, Mongo is not it's a low. Okay. The boat drinking. 1956. Alright. Drink. Masquerade say hello, hello everybody, hello, hello. Ndikupenga skwane namba rababa rarega. Rare. It is a Monday. Masquerade say, guys, come, let's just have a chit chat, a very short one right here on my T's Diaries, as we are listening to the man of the moment, Baba Harare, all the way from Mashingo, straight to Harare, and appointed Baba capital city, Baba Harare. Rewind, come again. Rewind, come again. For Baba Harare. I'm loving the song. Hey. Oh my word, this song is turning me on. Malvin is saying was waiting for you today. It's a boring Monday. Me every day, it's a Friday. I don't have a Monday. I have a Friday. Friday 1, Friday 2, Friday 3. Cheers to a beautiful Monday. My lovely my likes. I'm out in the place to set a pace. Yeah. If you love my chichi, just put a blue mark there and a red one. If you agree with the lady, the advocate my chichi, just press the blue one and the red song. Hey, Masquerade say. You need no spark from Monday to Monday, yeah? Monday to Monday. Say my level. Say. Right, Masquerade say, guys. Masquerade say, how you guys doing? Today it's a beautiful Monday for us. We don't have a boring day, some of us. We have fire from Monday to Friday. But here's the thing. Today, I'm not really okay. But anyway, I'll try to be okay. The reason why you will hear as we start our discussion. Right, guys, do you think children are supposed to be wearing jerseys in this hot weather? In this hot weather, do you think children are supposed? I know we have school rules where they say you do not take off your jersey no matter how hot. But we have experienced a situation whereby vana vari kufenda because vari kunzi musabvise majuzi kuchikoro. Munozviona sei vabereki? Let's talk about it because
zvinhu zviri kutonetsa. Vana vari kunzi imimi musakumure majuzi, chero kapisa kukaita volcano ikakwata ikati gudugudu. Can we please talk about this? It is really disturbing. Vana vari kunzi zvoni musakumure majuzi. I'm not staying here for long. We just want to discuss a few things, yeah? Please, we need to discuss a few things. Vana vari kufenda kuri kupisa mazivano. Even me, my titi, as you can see what I'm wearing, it's revealing because it's very hot for me. Kuti ndipfeke kana jacket. Then wonzwa mumwe mubereki, wonzwa mumwe teacher kuti kwanzi varova mwana kuti iwewe wabvisire juice. Let's talk about this. Let's be quick because today is a Monday. I don't like going live on Mondays. I like going live on Fridays. Is it fair that a child is beaten because the child is taking juice rake ari tora ari kumura nekuti ari kutsva, and then mwana obva ariyekta kuti arashe muviri wese obva hanzi wabvisirei juice? What kind of rule is that? Can we just talk about this? Can we just talk about this? It needs to go somewhere. It needs to go somewhere as soon as yesterday. This discussion is going somewhere very important. Can we talk about this? That is, I has my funnies manje. Hanzi mwana ngaapfeke. Mwana otofenda ototitasa. Kuchipisa zuva rakadai hanzi chikoro chinoti musabvise majuice. Of which our bodies ini ndiri kutotsva izvozvi, ndiri kutobvira. Ndiri kutobvira izvozvi. Help me. Pane ari kuda kuedwa here ataure. Who wants to be added? Because zvinongonzi maititi ndo vakataura, ndo vari kungopota vachiita advocate wezvese. Let's talk about this. It's very hot. We all understand. We are all seeing kuti zuva riri so abnormal zvokuti isusu chaiko ka tiri kutotadza kana kudii. And inini izvo zvichotwa nemi ndiri kudikitira no makeup, as you can see. No makeup. Powder one. So no, even high school. This is high school we are talking about. It's not a primary school that we can say vanorasa. And Diana Brandina Jite, you find out ones who set rules vanenge vanao. Hello Majuzi kunopisa ngavanzwiro vana tsitsi. Unfair ataura Phoebe. It's not fair auxiliary ataura uyati. It's a fair abuse. I don't know whatever that means. This one says my titi. It's summer. That is so evil. Yeah, I thought it was much because mwana kusvika pakufenda. Mwana kusvika pakufenda nenyaya yejuice. No. It wasn't fair. Pamaborain haiwaipiwa detention. That's exactly zvatikutaura nezvazvo. Guys, let's help each other. Vamwe vana vanorwara. Take for instance my kid nini ane moyo, like ane a heart problem, zvokuti anenge achitotsva and what not. Weather is great. Pane mamwe marules ekuti toti they are school rules, but let's talk about it. Just a quick one. I'm not we are kuti eda ana green button. Open a green button. Wimbai madenyika. Nazara ngaubviswe mutemo iwoyo. Kuri kupisa. It's very hot. Just look at what I'm wearing. You know guys, ndipfeke zvinhu zviri too revealing. But ndotombo dini. Ndinotombo daiso because it's very hot. Kuri kupisa guys. Tesa tukuza kuti muharare hambutsikuita. And then this school rule just pops out. And then mwana kusvika atofenda. Hiti yacho haisi kuita kuvanhu vakuru chaiko. Musoro wangu rutotema mazana handisi kutombobuda panze. Ndinotongoita zvandiri kuita ndiri mumba.
toita sei my day was great. Martina hanzi Edna uzhu ndianu Kapish. I hope ari kutaura zvine musoro Kapish. This is a serious issue, guys. Let's not just be joking about things. Sometimes when I'm trying to add itirwa system makadii henyu maititi? tofara. Unofara here Kapish? Ndinofara hangu. Ndikungonzwa kuti hanzi vana vabvisiswe vanzi vapfeke majuzi kokuchipisa kudai naimweko vana vachifenda chakadaro. Mheno mai Kapish, unozviona sorry Kapishi, network murandakadzi, I'm very sorry. Decisions for themselves. It's up to an individual to know when they are hot or cold and should be their choice to wear a jersey or not. That's a point. That's a point ipapo. Nekuti haumanikidzwa zvakafanira manoti hamusi kutsva pamwe iye anenge achitonhorwa naye hamusi kutonhorwa pamwe iye anenge achitsva, kusiyana kwemiviri. But yevana yemanje unotoona mwana atozara mazirashi kudai. Munozvionawo sei vabereki? Ngatingoti gaga, today is a Monday, it's my resting day man. Munozvionawo sei vabereki? Majuzi nyangwe zuva rakacheka nyika. Majuzi sama inoi. We as parents, we really cannot breach the laws, school regulations and everything, but sometimes we just have to use common sense. That's what I think. I just think zvinongoda kungofunga izvi, hazvisi zvekuti hanzi tingade kutoti hey. Unozviona sei vasikana? Taurai neni, ndiani mumwe ada kuedwa? Ndisati ndabva. Maitino. Oh, yaise ningi yako. Toita sei guys? Ndauda kutoinda zvangu. Toita sei nenyaya yacho? Because majuzi kuri kupisa kudai. Kuri kupisa kudai. Guys, zvonzi hanzi mwana ngaanangiriri. Network yacho inoita kunge ine ngozi. I don't want to rip a life. Guys, mind it, people. Mind it. Twitter say, vana vacho vakungopera simba.
Hi. Hello? Nadia, zvekuita foni yake. Nhasi handisi kuda zvekutaura, ndoda kutonzwawo zviri kutaura. I'm trying to add. I'm still seeing network, guys. Network yacho iri kunetsa vanhu vaMwari. But I'm really trying to add vanhu vese vari kuti add but ndiri kuona kunge taida mbonzwawo sevabereki sevabereki toda kukunzwa. Max line Maximus. Yeah, as you're looking good. Add me, fortunate. Let me try. Hi, hello. Ndiri boss zvangu. Ndiri right zvangu inini. Ndofara unozoona sei zvekunzi vana vapfeke majuzi kunopisa. Ai nyaya yemajuzi kai hatiidi. Handindosaka pane mutemo here unoti kune inonzi winter summer nditi. Winter summer. So kana winter yatinotendera kuti vanhu vapfeke zvinodziya tisingadi kuti varware. But kana yasama mwana anofanira kupfekawo tine summer clothes handiti dzemawinter mashort sleeve ayaya. Vana ndo uniform dzinotenderwa kunzi apfeke. Chikuru chine uniform type mbiri dzeuniform handiti. So vana kana yasama tinotarisa kuti vana ngavapfekewo something for summer. Kwete kuti mwana amanikidzwe kuti hanzi ngaapfeke jezi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ngati mutemo unoda kuongororwa. Chikoro ichocho chinoda kuongororwa kuti sei vari kuda kuti vana varambe vachipfeka majuzi ane mashoma. Aiwanzi mutemo wechikoro asi kuti newedha inoi havakwanisiwo mitemo iyoyo hatide but mitemo iyoyo vana vasikana vari kupenda aiwa waita hako nekuona kwako murandakadzi titongokurudzira tauramba ngazviende handafara maiti tikutaura nemi uve nezuva rakanaka. Let me drop you. Bye. Tikatibloke uyu tinotobloka zvedu. Aiwa tichingori chikumbiro kuzvikoro kuti vana kuri kupisa just like zvatinoita isusu when it's hot tinototsvawo vana vanototsvawo
Saka chikuti mutemo iwoyo kana pane maticha akatiteerera aiwa chikumbiro kuti vana ngavaite sei ngavabvumidzwewo kupfeka maunifomu vasina majuzi nekuti kuri kupisa hama dzangu zvimwe zvekuti unotofunga kuti tatomugena tichiri pamwe tatomo tichifunga kuti tiri pasi. Saka taikumbirisawo kuti mutemo iyi isusu we are not above the law but tinongoda kuti keepo safe ningi vana vedu variwo safe and free because ukatsvaka na brain chaidzo hadzifunction unoziva ukatsva unoita wiki zvekuti hauna chimwe chauchafunga. Saka ngatingobataiwo vana vedu, batai vana vevanhu zvakanaka kuzvikoro nekuti mangwana zvinozonzi ndivo vakazvikonzeresa hauzozvifarire. Kana wigi chaiyo chaiyo nometa iri kutonetsa kupfeka isana maititi zvedu tire mashortcut takatora zvinonetsa. So ndatenda hangu. I just said to come just to talk about that. I don't have much to talk about. Ndikutofunga kuti dai ndandiri kulanso zvangu because kulanso kwaitonhorera. Saka you guys have a good day Anna. Monday yenyu kuma office kwenyu haisisu tinogona kutongoita office padeni swera zvedu tichitongonyaudza handiti. Saka tokonaika muri kuchiziva here ichi? Muswa 16 Kingston House. Ladies, ndokunenge kune murandakadzi wese ana mama Gwatidzo, amai Maponga, zvese zvekudzidzisa muviri tinenge tinazvo musi uyu tichitaura kuti twabam tichitaura kuti twabam inogezwa sei, tichitaura tichibatsirana sevarandakadzi, all singles and married mixed together on Saturday 16 November. Don't miss it for anything. Saturday 16 November is going to be a women's affair at Kingston's house in Harare. Zvinenge zviriko ana mama Gwatidzo vanenge varipo, vakuru vezvemweya nevakuru verumba, vana maititi vemafaro tinenge tiriko. Wanika uchivepo murandakadzi 16 November Kingston House. Muimbi ni Baba Harare. Mazono ndiri kumanya na Baba Harare. Boy re kumanya na Baba Harare mighty. Wadzakavhurika. Hanzi varapo na Baba Harare. Sikana ari
Aita msikana. She heavy song. Chinongo kupinza mulavu ma loving tones. Chisong chinongo ita kuti ungode kulapshula kudai. On a Monday afternoon, a lazy Monday. It will make you want to do something, this song. Unongonzwa kuda kungozvibata so. Nesong ya baba Harare. We are Saturday 16 November. I love you guys. Today is a lazy day. Regantomborara zvangu. Regantombonozorora zvangu. Kutombonolaksa zvangu. Ndichiteerera mudiwa. Have a good Monday. Rita from Baba Harare. Rita. I love you.